TV atibatike zvechopu chopu. Muri Zimbabwe ndadzoka. Ukaona ndakadai so ndinenge ndine majoka. Takamirira Zimbabwe tiripo pamuzanzi paJoza. Saka pane nyaya dzakawanda dziri kuitika ende ndangouya nema-updates. I'm very sorry for being late. Sorry handasi ndanyatsotamba pabasa but handifane ndakazvidzokorudza ndichauya in time nema-updates so that munogara makabata nyaya. Kana uchinge tosvika panapa as usual ndopa cool pacho. The first thing is to like this video iko zvinezvi kuitira kuti tirambe tichingorubunura nyaya dzacho dzichiuya kwamuri ikoko kwese kumatimana enyika. Pane nyaya iri kunetsa zvisingaite ya Israel na Temba Gorimbo Maprophets. Those guys vari svitsana pane chimwe chikamu zvekusvika pakuti Niki Mangwana Permanent Secretary of Information abvunzwa nyaya yacho kuti ndo vanhu here vamuri kutuma kuti vatenga kuti chikidzira. Ndo pasvika nyaya yacho iko zvinezvi. But Niki Mangwana ari kuzviramba. Whose way? Who wrote that nonsense? Ndiani ari kutaura zvikanzi the guy seen with the president that's Israel ari kubuda chingoenda kunosangana na president. I don't know how many times guys ndakakuudza kuti that guy is just a chance. Akazviita paya vanhu vakafunga kuti maybe he is the only man of God akauya achirotomoka ninga anozodai so ningi ndiwe fake ninga akadai ninga akazodai so achipreacha that nonsense and people were like but Israel arikutaura chokwadi. Israel ari kudidi handisi takazviona here kuti hazvingaitotitaureka kuti but you spiritual son waEd Branson guy utuka mapapa and anombobvira akatuka Ed Branson his spiritual father akatozonyebera unotuka na Hubert Angel ivo vanenge vakuti hanzi spiritual grandfather manje aya pakaoma. So Niki Mangwana ndo pari kuti some people are just inference peddlers, don't give it a second thought. Ndo mashoko ari kupindurwa na Permanent Secretary of Information achibvunza achitaura pamwe chete na Temba Gorimbo kuti aiwa vamwe vanongotaurwa kuna vanhu vanongoita se vanongorotomoka. But anyway it's something chekuti atirambe tichingori tiri panzvimbo 1. Kune mamwe ma-updates nyaya dzimwe dziri kundivhundudza. Pane mukadzi kugweru ari kunzoni aonekwa akatsva ari mumota ende pasina nguva ndobva try kutresa kutsvaga kuti chichi kufamba chichi kuitika mubvana murume wacho akazvisungirira mumuti. Hatisi kuziva kuti chichi akuitika muZimbabwe. I don't know kuti ndo nyaya dzema-mental health dzatinogara tichitaura dziya dziere kana nhamo chaiyo sometimes zvinogona kuitika ma-stresses. I don't even know kuti chichi kuitika kuti kapo yobva yangonzi yashayika musi mumwe chete. Mukadzi pisirwa kana kuti unozvipisira. I don't know kuti chichaitika kana kuti ozvitsvira ari mumota murume obva aonekwa akazvisungirira. Nyaya iyo iri kundirwadza zvisingaite but ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kusangana nazvo munyika yedu yekuZimbabwe. Ndo zvinhu zvatiri kunzwa panapa. It's very bad. Mune dzimwe nhau tiri kunzwawo zvekare panezuro Passion Java akangasungisa Maloti uyo anoita zvekuimba anongozikana achingotuka mashoko mamwe ayaya. I think that word, you know that word. So Maloti anga akasungwa. Maloti ndokuspenda 2 days ari akavharirwa in custody but it was the issue of cyberbullying chinchi but ari kuzonzi now Passion Java are withdrawing my charges acho cyberbullying. I don't know what's going on but we all know Passion Java is the most controversial prophet in Zimbabwe. Sometimes I'm gonna go to probably like vanhu vesa kuti beta wamusunungura vanhu vari kana kuti kutoti kumusungisa kuti ambowana kuchikutrenda nacho because since angari munhu kuti paiuya paipa achiti example kuchinchimbinga mbinga zvakazongoti dzi kukasara kwakutaurwa vamwe vanhu chaicho vachinzi ndo the real mbingas. This is the situation right now. Ndo mamirire azvakaita ndine nyaya dzakati wandesa kana ndichangoti gaga. I hope muchakwanisa kundinzwisisa kuitira kuti mukwanise kuwana ma-updates ese in time. Pane imwe nyaya zvakare. Police hunt one of their own after he allegedly steals Ford Ranger from headquarters stations in Mashonaland Central placed on a hire late as vehicle believed to be in province. Pari kunzi Mapurisa akaba mota dziya dzemapurisa hombe dziya dzehurumende vakomana kana situation yadai so aipa kutotsvagwa kwese. If you go kunana mazoe chinchi block after block at the moment if I'm not mistaken according to the sources vari kunzi ayo pari kutotsvagwa mota iyoyo kuti bozi iri kubelieve kuti ichiri in the province. Nyaya iyi ndogara ndakaitaura kuti varume vanga vapuwa mari dzinotenga bozi uyo kanzoswera onzi waba chimota chiford ranger icho chichi what more. Saka atona kuti Ford Ranger itori worth more than career yake. Come to South Africa, come here, just visit and see. Uone mota dzinodrivewa nemapurisa, ma personal cars avo
They don't care about zvimota zvavanopuwa ende vachitofamba futi nema-Ford Rangers mahombe. They don't care about zvima-small cars izvo. Saka inini charo ndiwe nenyaya yendichitaura panapa kuti kana wati mupurisa kana achikwanisa kukubira kubasa kwake kuhurumende kwaanenge achishandira, wati mo iwewe zvako wafamba nemota iyi kuti iri kunetsa kana kuti vhiri rakanhingirigina rakaponja, wati mo iwewe kuti wafamba kana kuti mota yako ine tunhu turi kunetsa, what is going to happen there? What is going to happen? Chii chichatora nzvimbo? Ndo nyaya tiri kuda kuti tionesane. Kana iwewe mupurisa wemutemo cheche achinzi asvika pakunokubira iwo, chii chichaitika? Chii? Yo watofamba una kana unokuziva zvekudhiraivha mota kana mutero wakadarikira wakapera, do you think kuti anokusiya munhu akadaro iye achinobira hurumende mota? Do you think aneta nekungobira vanhu achingobhadharisa vanhu mari achitonyoresa? Handisi kuti mapurisa embavha, because kune vamwe vanhu mapurisa vari professional vekuti even kwatopfura parodhi havashungurudze vanhu, vari kuita basa ravo nemazvo, kungomisa mota votarisatasa tione chitambi chenyu chichifura mende. Koita vaya vekuti vakamisa mota havashayire mota mhosva kutsvaga kudonongodza tairi renyu tione rakaita sei, zvese achivhura tone madhozi achibvura nzane zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese, fire extinguisher, mune triangle here, mune zvese. I still remember one day pakatanga chichochi chinhigirini, ndakaenda kuZimbabwe nini. Then I was driving. Zvakanzi tokumbirawo chitambi chenyu license vandabudisa. Manje license yachitoziva sei ndeye mune chitupa ndikati no ndafamba nepassport vandabudisa but munofanira kufamba nechitupa ndikati chitupa chirimo mufoni icho. Tione zvimatriangles zvese zvava zvirimo, fire extinguisher, everything, mareflector. Kuti unoona mareflector enyu anenge akutoka kupera hamisi kuzoona. Mukuru mutaure nyaya dzenyu mupereka munotitambisira nguva. Nyaya yatakapedza takunetsa ndeyekuti iwo nepamuromo iwo chete, that's all. Iwo nepamuromo iwo mfanewo dzidza kutaura nepolicemen zvakanaka. I was like handina sendera ndikupai baba, kana mune mota ine chayatadza sunga nyora matiketi acho ndinonobhadhara, I'm willing to pay anything. Zvakapera yangonzi une pamuromo asi like ngotarisa songonoti chinodyikira mari chimunhu tongorongo chidyikira mari. Imika zvinozonyanya izvo ndozondati pakadaro panoda kuti pagadziriswe. Anyway, tiri musituation iyoyo nekupisa kuri kuita nyika. Hatisingati tataura kucity council izvo ndakanzwa imwe nyaya iri kutopisa pakunzoni maambulance ma1. Ndakaona mamwe macancelors, they are very stupid. I think kune maprovinces esamuri, I'm trying to look for the video. Tinyatsoona kuti macancelors vari against kuti kutengwe maambulance ndanani, so that imimi munozotibatsirawo muri kwamunogara ikoko kuti macancelors iwo adzingwe. Even kana vari veku-opposition or vari ve-political party ipi, kana kune uya anoita basa rekurikola vanhu kana achiri mupenyu, I think this is going to be the right time to recall those bastards. Hatisekerere zvinhu zvakadaro kuti vari kutobvunza kuti hanzi isusu secouncil tinobenefita chii pakatengwa maambulance from macitizens as a country. Vari kukoshesa yavo iyo council. They don't care about your lives. They don't care about my citizens. Council hachisi chinhu kana pasina vanhu. Chi munoitira ukanzuru kana muchiti ukanzuru endai munoita ukanzuru wacho kumakuwa munoti munoramba muchitambira chi. Endai munoona graveyard yese ukanzuru munhu anenge achishanda ikoko, maybe one anenge angori muoffice, that's all. Anongomirira ngoti tinyore chakatudai. But kune vapenyu kupari kunzi kuti timaintain kaupenyu, vanhu varambe vari vapenyu, tirambe tichidya zvonzi to benefita chi. Yoita nyika ine vanhu vane pfungwa dzakadaro idzodzo. Saka I'm going to I think for the past 2 years panapa asingomboplay kana tumavideo toone, but that clip I'm going to risk it all. I'm going to play that video. I'm going to ask munhu akatora anyatsondipa footage yakazara. Ndakatarisa hangu kuti ndiani ndichanyatsofonera nemunhu iye tinyatsoona, tinonyatsoona kuti boss kune zvimwe zvokuti zvakazonzi behind this. Toda kuona kuti macancelors iwo vaiti maambulance ana basa ndanani, zvokuti ndiwe political party ipi, we don't care. Tinongoti ibva ipapa uzezvo wakapindira basa, because we are sick and tired of that nonsense. So we have this Chaton Wende guy adzoka. I think wende takamutsoma ndakataura ndikati kugadzira documentary rake, muchamuguta muchamuona zvenyu. Inini ndinonanga manje, ona inini ndanzi ndoda kusotera documentary ndinonanga, because ndikaona nditio ndinge zvinhu zvangu zvese inini zvinenge zvakasponsor, zviri sponsored ne my bitterness and anger, ndo zvinosponsor everything that I do here. Ndinotoshanda nema hard feelings kutorwadziwa kutopinda nemoyo. That's what I do, so that unyatsoona kuti this is a serious thing. It's a serious matter. So when they are kubuda panapa panga pabudiswa I think zvakaitika 2-3 days ago, pachinzi His Excellency
Idi Mnangagwa arrives in Chimoio, Mozambique to hand over Zim aid donations that will help victims of Cyclone Chido. Iye ndo paakabuda ngati the idea of Zim aid by the Zimbabwean government as an African-led aid solution where African nations pool resources to support each other during natural disasters is a powerful and necessary vision. It aligns with the principles of Pan-Africanism, self-reliance, and collective resilience, reducing dependence on foreign aid that often comes with strings attached, hidden agendas, and neo-colonial influences. That's wende for you. Inini zvangu, to be very honest, you know what? Chekutanga ngatanga wirirana kuti ukaona uriwe opposition party wakuwirirana wakuita zvinhu zvako uchiwirirana neruling party watotengesa patosha watoipa ndikutokutaurira iso hakuna ponoti inini ndiri munhu wirirana neava azviite. There's no such a thing. You can't do that, man. You can't do that. Come on. Zvaita sechero zvikadii you can't do that. Unenge watotengesa kudhara. Because Zimbabwe unofanira kutoona zvakaipera pane chinhu zvatoitwa izvozvo. Hakuna zvinhu zvinonzi zvakanakira zvese azviite, chese china ma-advantage nema-disadvantages. It's not that bad kuti but ngatariseka iyo Mozambique yacho haina mamwe ma-friends here. Ndiipi nyika isina vainoshandidzana navo vekunze yamungakwanisa kutaurira vanavo ngavabatsirwe kaikoko. Because not saying kuti it's bad to help them. Not saying that no. Kana vasinawo ma-friends anovabatsira it's okay. Tinozotanga kutorera ipapo. But ngatingotarisa kuti isusu nyika yedu yacho iri papi zvese. Ndonyaya imwe ima-ambulance ndachambobva kutaura ipapo. Ndonyaya imwe kuti zvinhu zvakatotiome. Ndonyaya imwe kuti tine shirika dzinerera pano. Ndoimwe nyaya kuti vana ma-school fees atori ma-1. Hatisati ane free education munyika. Ma-resources iwawo ese akachanelwa akanogadziriswa ipapo tinogona kubudirira. Ndoimwe nyaya kuti economy chacho mabasa asati abatika. But unoona rimwe riri kutosumuka riri kutopraisa that thing chaitika. Iwewe zvinoita here kuti mumba mako muri kufa nenzara, mukufiwa nenzara iwo. Wototanga kutoenda uchinopa mumwe munhu pa next door kuti oidya. Iwo ina ndisizvi zvekuti I understand it might make sense to you guys kana muri vanhu vanoenda kuchechi. But tautaura panapa kana tichitaura zvinhu inini handisi muchechi kana. Panapa basi pachechi panapa. Panyaya panotaurwa nyaya panapa sezvaziri panotoshanda ma-facts. Unokwanisa here kuti unoenda kunopa wotonyatsoona kuti mumba mako iwo masara kana kuti katiti kana vana vako vaswera nenzara masikati. Wazowewo manheru neka 5 kg keupfu. Unokwanisa here kutoti paka 5 kg keupfu kagotodamburira vanhu pa next door kuti idyai kuti imwe 2 kg. Because ndanzwa kuti nezuro kumba kwenyu ikoko kwakabiwa. But iwo chinyatsozoti baba vepapa vanoshanda vanomukira vachienda kubasa. Iwo utozoti zvako ndezvengubavha vaenda kubasa. Can you do that? Unokwanisa kuzviita here izvozvo? Kana usingakwanisa kuzviita watopindurika. But anyway, muri Zimbabwe nyaya dzekutaura dzakawandisa dziri panapa. Saka ndilongoti ma-updates ari panapa mungogara mangoziya ndakanyanya kuzotaurisa dzese munogona kuzokanganwa kana kushaya kuti nyaya dzatataura nadzo ndedzipi. But before I disappear, kune vanhu vese vagari vemuZimbabwe vari munyika yeSouth Africa vese vanoshuvira kuti ndiri kudawo kuregisterwa company asi handina mapepa akakwana. Kana ndichi mapepa akakwana ndikutaura kuti handina work permit kana study permit ameno kana vamwe maaslam whatever. But udawo vhura company, udawo register company, udawo kana mabank account akati kuyewo. Zvinhu easy mazuva ano. Bata munhu anonzi Owen wandava naye uyo. Owen education research anokwanisa kuregister company okuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinongodiwa chete passport yako valid yawakapinda nayo paborder, yori kutenga nayo mpepu iyo, yori kutenga nayo zvinhu, ukatoda phone izvezvo yori kuita uchinoisa madays iyo ndo passport inokwanisa kutoti utodava ne business account izvezvo muSouth Africa. Ndichitotaura newe izvosoka ukatombata izvezvo unotodokerwa zvinhu zvako zvatotanga kutosotwa process yatotanga. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Kana usiri kuona number rowa screenshot taura naye mubate ndiye one munhu sawira mukuru anopedza masports. Thank you.